nhasi tiri kuda kutaura nezvemukodo. Vakadzi vazhinji vanoti hanzi izvoni unorwadza. Sezvizvi zvamunoona mubhedha uyu unoti pamubhedha uri kumucheto kwemubhedha, sezvizvi zvamuri kuona izvi, mukadzi anokwira nechekumucheto kwemubhedha seizvizvi, okwira pamubhedha sezvizvi, ogwadama akafugama seizvozvo zvamuri kuona izvozvo. Izvo mukadzi anofanirwa kufugama papapo pamucheto cheto pemubhedha, odzisa chifuva chake, obatira nemaoko kuti makumbo nemaoko akafugama semunhu anoda kunamata, ochitanga kudzisa chifuva zvishoma nezvishoma sezvamuri kuona. Ndi paanenge achidzisa chifuva munoona kuti kumashure kwese kunobva kwanyatso kusara kuri panze sezvozvo, nokuti baba vanenge vachiona kwese zvakanyatso kuvhurika, kwakavhurika zvokutodaro. Handiti maona manje adaro mai vanofanirwa kutanga vatesta kuona sezvandiri kuita izvo kuti vari flexible here, zvokuti chero baba vakachiuya vakada kuuya vachirovera zvine simba, mai havarwadziwi, nokuti mamiriro avakaita ayo akatonatso kuti nyama dzavo dzinenge dzakanyatso kuregedzera. Usasunga nyama dzinofanirwa kunge dzakaregedzeka, ngadziregedzeke naika. Handitsika maona manje nyama dzakaregedzeka sezvozvo baba vochiuya kana mai vachinge vanatsogadzisani, munoona sezvozvo makumbo anofanirwa kuvhurika kuti baba vawane pekupinda napo, kwete kuti abatane sezvamaona. Ndofunga ndakuratidzai zuva ranhasi, ndakuratidzai. Handizonyanyi kuitisa nokuti munoona kuti mamwe mavhidhiyo edu tiri kubvisa nemhaka yekuti anenge avharirwa. Ndinokumbira vanyarikani vangu musapota muchiuya muchiona kana tichitaura nezvechirongwa ichi, imimi chingotambirai kuri sezvozvo. Handiti zuva ranhasi tadzidza zuva ranhasi kuti unokotama uri kumucheto kwemubhedha wobva wodhanyarara makumbo kuitira kuti baba vauye vachipinda zvine simba, vauye vachipinda zviri zvokuti haurwadziwe. Chindai munoita izvi muone, muchaona kuti muchachifarira chimukodo ichi chamunomboti chinorwadza, chimukodo chinonakidza kana usikangochimasa